Saka that's the reason okwatibhiya vanga vapadombo apa vari panyamande. Asi pane zvimwe zvese vanopindirana asi nhau yavana chikoro bvunzisa vagere pati chikoro nyange chingwa havaryi. That time zvazvakadaro saizvozvo pabara fume ndo pabuda Zakiyo ndo pabuda Chowe pamuti usina zita vaipinda panzvimbo 1 ipo pavamuti uyu Chowe wabuda pamuti usina zita achiti barafume ngaende kunogadzwa kuSouth Africa kokoko vanga vachinokubatana kokubva kuSouth Africa. Ndo kupesana kwavakaita. Saka iyo mweya yedu iyi shoko rinodaro kuti iko kana barafume akaenda koko hadzoki unofa mweyo. But zvadaro saizvozvo kuti kana wafa wafire izvo mweya wekuda kupesana kudzikana Chowe wabuda nerimwe boka wapa chivaka. Yes. Pamuti usina zita hadini hachaiti. Zakiyo wabudawo wako unomusai kuti asi izvozvo makore iwayo tichinzwa kuti vafundise Zakiyo vaibva kwa Nyamande kuenda kwemuti usina zita musepasika wodzoka kuuya kwa Nyamande. Vanhu vakanga vari pamwe chete vabva pana Davhidi Masuka. Yes. Vabva pana Davhidi Masuka chabvisa pana Davhidi Masuka waurora mukadzi wechipiri. Chowe kwakumbosara kuna Davhidi kuyawo. Ava vatatu ava voti mtemo uchatenderi wakoniwe. Kuzodzikana wodzoka wobva koChowe uya kuna vamwe. Saka ava papa pamuka zvimwe nawe imhosva yakungodi kuparadzana. Kana wakatarisa Lawrence Viwayo uyo vakabva kwagadzwa koko kwangouya achingoti Zion City. Ava vanga vasingati Zion City pamuti usina vaiti Musamwa asi vaiti Zion Apostolic Church pasina city. Vechitota kuti tichamboenda kumasiti mutara kwana mukore kwese kuna city esawa. Saka vaitenda kumasiti sitiwo yaiende kozotiwo pamukore paya paiende kuti bvudzi riya manje raichengetwa pati chavaiita manje paizopesanawo nepamuti usina zitawo pakuti wepamuti usina zita noti ukagerwa toti rafurirwa nditi vanozodii ndo chaitovhiri nzochi mukore nemuti usina zvekukwidoziyaizichino kakatiya kuti ndo pasina chikoro. Asi ini ndobvunzeti pangoma maridzire ngoma vachibva mese vaiburidze ngoma dzakasiyana ngoma paibva kwaDhavhidhi dzakasiyana kwakusine ngoma kare kuyauko vaingoimba kwakusine ngoma vapfeka mabhachi futi ava nemagemenzi mabhachi waiti so saka ngoma kwakusina ngoma yanyanya kutenderera pana Zakiyo apa ndo pane ngoma pakaambire ngoma ndo panyanya kutenderera ndoti yaketa maridzire anotenda yandakaona handiyo maridzirwa yaimboitwa yaiva slow. Zvino iye yana mabasa V yokumanya. I think muri right. Even Jerusalem inini yaiti saka manzwiro andinoita pana Zakiyo patange ngoma yekutamba maningi apa ndoti mushando waenda kutamba uya nyange yandakaona zviya izvi kana vanyatso kumuziva chaizvo Jerusalema kungotaura murume waisenzisa yandakaona waiti kana mainyatso kuirita nomweya ukadzwa nyange dai paino munhu unorwara sei unopora waita mushando kwauya kana kudzinga mweya wombaero zvaita saka ndo pakatanga ndoti dzaida kutamba bvati kutamba kwacho dzadzisingadi ndande tambe zvine simba kare basi ngachimbe shoko
Saka zuva atakaita zveconference yakambotanga iri mumataundi iri panhau yokudzidza kuitira kuti musangozoenda pamusangano paya motanga kupikisana maapo pamusangano hazvichanzora mabhuku Bulawayo Harare ndo yainyanyisa. Zvinozoti time yakazoti 71 72 73 ndiandanda muno 74 ndiye yakaita musangano wakabvumirana vakuru. Bishop Lawrence havana kuuya asi vakatumira vafundisi vaviri. Vachiwa vanga varipo, vaMuzaki vanga varipo, vaTibria vanga varipo, Chimbwa vanga varipo. Musizinda kuya kone chimuti chinokuradzinwa chiri green. Ndopavakauya ipapo. Shoko rikanyatsokutenderana kuti tatenderana kuti tabatana kunze kwamufundisi Zakiyo. Ndio wakamira wale wana akati kwete handingatenderi nokuti chingwa hatingakuti tinodye chingwa vana vanganzi vanoenda kuchikoro. Shoko rounaziri iri saka vaya vakatenderana vakati dzokai mundoverenga kuna mufundisi Zakiyo mundotaurira navo. Ndopakazoita kakupesana ipo pamufundisi Zakiyo parivhesi pa taenda panyama ndipo pari. Shoko rokuti unaziri riri papi makaita sei saka rokuchengeta vhudzi shoko rokuchikoro. Saka kuna tsvatara vanotaura saka vanoti 223 dzamatero ndopandakavaka chechi ipapo ndazagara saka pachechi paya pakanyorwa number 6 kana wakamboiona kuda yakadzima izvino numeri number 6 uchaita munaziri zvinoti Misheki Chipare wakasumuka kuti musharuka handizivi kuti mati kudini nokuti namba vhesi iri papakwe iye vakati 223 dzaMathew ndopane patakavaka chechi. Alright. Vanhu vakati hatigoni kurambira musharuka adaro nyange dai zvakanyogwa saizvozvo pachechisi umwe unongogona ngonyorawo sepfungwa dzakewo asi iye vasina pfungwa idzedzo. Saka kutaura kwavo isu tinenge todzoka pasi kunogara pasi kuti shoko romusharuka nderekuti 223 dzaMathew. Nhau yechikoro ndopayakaramba kutoona kuti patova nokupesana pachikoro pana. That time iyoyo baba Farai Tadeusi vaiti aende kuchikoro anodzidza ndiye uzouya nokuti pane chikoro chiri kuku kukozouya chimwe chikoro chikuku saka 6 kilometers if I'm not mistaken semapepa atinawo. Saka iwe kuti ndinoda kuti chive pana zvikoro zvamahedheni chedu chinoyapa choda chikoro chinogara pano. Saka izvo kuda kuHarare kwavakaenda vaya vongoona sekuti mutarare kai zvakanaka papa shoko roitarinzwa asi vachingoti hazvigoni kuti uchi chikoro apa chikoro apa kuti kana vari pakati vanoenda uko kana vari kuko vanoenda uko vachida but nevertheless ivo vakati ndezvamahedheni izvo saka ini ndinoda chikoro kuti chive pano. Saka shoko rochibvunziwa kuti manje as it is nguva iri ngodini iri kuenda kufamba chikoro hachisati chavakwa what to do toita sei. Ndopa pane shoko rokuti Tadeusi aende kuchikoro kunodzidzisiwa for 4 years as a teacher ozouya odini wodzidzisa zvikoro achichivhura kuona kuti ndo pakabude shoko ava gudo ndiye vakatitora kuti mufundisi shoko renyu rakanaka tinoridzwa asi nguva yachaenda uyu havana kutaura zvokueduka such vakati nguva ichaenda uyu for 4 years ava vana vanenge vachikura vachishaya zvinovabetsera. Saka kana uyu abvumirwa kuenda kuchikoro for 4 years ava totorawo tovaisa kuchikoro for 4 years time yavanokwedza ouya wodzidzisa baba kutaura kwomunhu wakufunga kuendesa vana kuchikoro pakangotaurwa zvishoma neni kwete zvakawanda
nekuti vanga varipo vanga vati vane kanonzi kamunition chinokonzera kunzi Thaddeus aende kuchikoro imhosva yekuti akambodzidzako handizvo. Noti ndo mukombe wakanga abatana nokwaTibhiria ndo vanga vari vadzidzisi vokwaTibhiria, ndo vanga vari vakuru vakaboka nokwaTibhiria. Saka vana vavo vese vakaendeswa kuchikoro, vakatoita maticha, vakaendeswa kuchikoro nyange dai zvongobva kuti umwe wasvika papi umwe wakone wavo hake, asi vakabvumira kuti vana ngavaende kuchikoro. Saka iri boko rakwaZakire ranga risina kana 1 kunze kwewakamachaka wayo wakamboendesa vana vake kuchikoro. Akapedza kuda 10 wati yezimi machaka asingadyichira iro paZake aripo yezuva waendesana kuchikoro waeduka. Saka iye woti ndikabva shoko rokubatana riya ndoritaura ndiri kupi. Akagara for some time asingadyichira iro, asi aripo ari mufundisi waipapo. Saka shoko rokubatana ndinoona sokuti rakasevenzwa panguva iyoyo. Jehovha wakaita saizvozvo nyange dai vanhu vachingobuda vachitanhauka asi unenge achinzwika kuti munhu wange ari mubatanidzwa, wanga ari mubatanidzwa. Saka sokufamba kwenguva vana ava vadiki vanga vachisirizera rana mufundisi Zakire nana Clopas nezvimwe zvakadaro. Ana Clopas vanga ari nani vainge achidzidzisa mumba chidzidzisa nyange kwahwanya kwedu kwaChirumhanzi kwatatiriko vana vaidzidziswa mudzimba vasingaendi kupi kuchikoro. But element iyoyo yakazoti yataurwa manje pava nokuti zvino kana pambodzi umwe ngaende anodzidza akuzouya odzidzisa. Saka tombomira 4 years ngatienda manje. But iitwa zvinoti clear cut sokuona kwandinoita mufundisi vakati haendesai vana venyu kuchikoro. But zvatoitika saizvozvo rinenge radambudziko kuti muri mukati meboka vana vangotorwa vachidisi vachiendeswa kuchikoro. Saka munoona kuti history yemunayo mufundisi iyi ndo inondirwadza ini nguva dzese ndichizombo chechi yapera zviya tombonga tinoti bambo dai muchidai musadai because zvakafanana nokuti toti magungano mapasika